You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Shumari unozanyedze Zimnet Radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe garapa. Chandiri garapa shimwe manje. Ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Are you looking for work in health and social care nursing? Then look no further. Creek Recruit is here to hire. Creek Recruit offers temporary, permanent and contract placements to great prospects like you across England. Give us a call today on 0333 222 4027. That's 0333 222 4027 or email us at info@creekrecruit.com. Step into your future. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Zvatanga nyangwe takaita kunonokewa tsano tinodonongwewa pa tinosvika chete tati tikupirei kana yatsano agore risati barapwitika rapera kuti 1 January 2018 achinenge chakaherereka pano paZimnet Radio amunebva nenguva dza 2 p.m. GMT amachita kudzidonhedza dzamakafarira gore rese zvinhu papi pacho kesto pasvese achaninokukurudzira iwewe chete muteereri usanonoka kudonhedza vhoti yako iwewe aye top 100 naika akambo kako iwewe kaunoda iwewe akotadza kupinda nekuda kwekuti unenge wangoshayiwa vhoti imwe chete zvayo kana mbiri nhatu sadaro resa vhoti iri vaya pawebsite unongoti iwewe www.zimnetradio.com. Ndizo chaizo chinenge chakatsaya musi wa 1 January kubva na 2 p.m. Saka zvomoda kuita manje mopinda pa website naika link iripo yokukanda mavhotsi enyu, mokanda mavhotsi enyu dzamuri kuda kuti dzipinde pachirongwa. Haikona kuzoti akazoita number 2 sei iwe usina kukanda vote, isa vote rako pane kauri kuda. Saka mure Zimbabwe rikatimbodayika kuti zvifambe nekuti ndikasadaika andinzo zvakanaka rikatimbodzisa mushina. Chibalo, ndauya neMafaro. Chibalo, ndauya neJoy. Chibalo, ndauya neMafaro. Chibalo, ndauya neJoy. Ndauya neMafaro. DJ Mafaro. Ndauya neJoy. Tugashire oshiki. Ndauya neMafaro. DJ Mafaro. Ndauya neMafaro. Tugashire oshiki. Ndauya neJoy. DJ Mafaro. Ndauya neMafaro ini. Mafaro Shete Promotions. TZ Studios. Waya nenyama dzengoma. Uchi pasina nyuchi. DJ Mafaro. Tiri kabra nyama dzengoma kuja kusina mabonzo. Tiri kabra nyama dzengoma kuja kusina mabonzo. Tiri mukoma uchiwe Mafaro napita pisina mazana. Tiri mukoma uchiwe Mafaro napita pisina mazana. Chirongwa changu mukaka ichazvenyu zvakarukwa kare. Chirongwa changu mukaka ichazvenyu zvakarukwa kare. Mafaro angu uchi nanzira izvakanuna kare.
Promotions napitapi zeuchiwe ngoma DZ Studios pa UK la uchi pasina nyuchi waruma iwe nenyuchi zegonera maiwe chisa Mafaro, wauya nechuoi. Tikugashira Mafaro, wauya nechuoi. Tikugashira Mafaro, wauya ne Mafaro. Mafaro, Mafaro. Tikutambira Mafaro, wauya ne ngama zekomo. Tikugashira Mafaro, wauya ne uchiwe ngoma. Mafaro, Mafaro. Tikutambira Mafaro. Ona Mafaro, yeka Mafaro, tikutambira Mafaro, nanjira zako Mafaro, uchiyeza kwa ugere. Mafaro, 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 bira Mafaro, uchiyeza kwa Mafaro, Mafaro, bira Mafaro, para isenyuri. Mafaro, bira Mafaro, para isenyuri. Mafaro, bira Mafaro, apata kanga. Mafaro, bira Mafaro, apata funga. Mafaro, bira Mafaro, apata kanga. Mafaro, bira Mafaro, apata funga. Mafaro, bira Mafaro, unajira zako ugere. Mafaro, bira Mafaro, unajira zako ugere. Mafaro, bira Mafaro, zako ukire Mafaro. Mafaro, unarumwa nenyuchi zegonera. Makadini vadiwa vateereri, zita rinoitwa Hector kana kuti Brave Matovo. Mukomana wepazvishavani apa makateerera chirongwa uchi pasina nyuchi, muchifamba nesusu timu yeMafaro Chete Promotions on your number 1 internet radio station Zimnet Radio. Yesaya zvakare ndisu timu Mafaro Chete on the ground pa South Africa tichifaisa mangoma. Vanoda kufara fara inesu yasvika. Vanoda kufara fara inesu kuti tifare. Vanoda kufara fara inesu yakwana. Vanoda kufara fara inesu kuti titambe. Vanoda kufara fara inesu yasvika. Vanoda kufara fara inesu kuti tifare. Vanoda kufara fara inesu yakwana. Vanoda kufara fara inesu kuti titambe. Vanoda kufara fara inesu yasvika. Muri Zimbabwe tiri kusangana nhasi muchirongo uchi pasina nyuchi. Ndini wenyu Mafaro, ndakabata muchina ndi DZ Studios. Musvondo rapfuura ndakanga ndina mukoma Christmas Socha vanofamba nechikwata The Live Wire Kings paalbum ravo muri huchi. Takakurukura navo vari ku Port Elizabeth ku South Africa
nhasi tiri mublues mbluweyo tiri kumpopoma kwandiri kutaura na Mai Wonesai Chimwanambo and the Power of God, a gospel artist. Vane maalbum avo matatu anoti utane museve, mbiri kuna Jesu neratakabata rine rinonzi zvasiyana. Saka ndio muimbi wedu watinaye mukati mezuva ranhasi, Mai Wonesai Chimwanambo and the Power of God, album ravo rine 8 tracks iro rinonzi zvasiyana. Rekatinzwe kambo kanonzi kudza vabereki. Shoko iri tinoriziva, takagara tichiridzidziswa, ukakudza vabereki mazuva ako anowedzerwa. Ndo ana Mwari wedu vekutanga, saka rekati kanzwe kambo kudza vabereki.
makanzwa kambo katitanga nako kanonzi kudza vabereki kari kuramba kachitiyeuchidza kuti tirambe tichizoyeuka vabereki vedu mufunge zvedu mukati mekupera kwegore kudai izvi vabereki ngavasazoita kunge vasina vana vari diaspora asi nguva yekuyeukawo vabereki vedu tichiita kuti gore ripere mune zvakanaka vachifara vachiyeuka kuti aiwa tine vana vari kunze vatiitira zvakanaka ndizvo chaizvo zvazvinoda kuti zviitwe. Mai Wonesai Chimwanambo kubuda nemupopoma Bluewayo ndo vatinavo nhasi mukati mezuva ranhasi vakatungamirira chikwara The Power of God album rine 80 tracks. Rega titore kamba kanonzi soko ndimwari tinzwe kuti nyaya yacho yakafamba yakaita seiko. Vari kutibata tiri pachirongwa uchi pasina nyuchi. Nhasi tiri muBluewayo kumupopoma tiri kusangana naMai Wonesai Chimwanambo vanofamba nechikwara The Power of God pahuchi pasina nyuchi ina Mafaro weMafaro gambo soko ndimwari. Chokori ni mwari wangu, Jesu wariko. Bakutamare
maalbums asiyana akambo kamuri kubva kunzwa kanonzi soko ndimwari pakutanga raiva soko ririwo mwari. Ndichawedzera chiko pakabatanidzwa ngoma kana instrument yacho unonzwa ropa richiita kubhamba zvinongokutuma wega kuti ungombogutsirira kamusoro vagomana imi. Right, tina Mai Wonesai Chimwanambo and the power of God kumpopoma kubhuluweyo Mafaro chete promotions yatekeshera nenyika tiri kutenderera hapana patisiri kuziya. Ndakati vaimbi taimboita vekutsvaga zvino takutoita vekutsvagiwa ndisu asi tinoramba tichitsvaga nekuti chakatanga kutsvaga vaimbi saka tinoramba tichivatsvaga even though vamwe vakutitsvagawo asi tinoramba tichitsvaga chete hatisiba chakatanga nekuti chakatanga ndo chakakosha. Right, Mai Chimwanambo yanguva yenyu vatereri vanzwa mhanzi mbiri dzatatanga kurova kunzwa vabereki nasoko ndimwari takuchida kunzwawo kwaimimi manje vakuda kunzwa imimi vakuda kunzwa imimi muchinyatsovabatisa kuti anombonzi Wonesai Chimwanambo ndiani. Makadii vateereri, ndinonzi Wonesai Chimwanambo kubva kuZimbabwe Bulawayo. Ndinonzwa kufara kuve nemi paindasi ndisingakanga mukukwazisawo DJ wedu DJ Mafaro. Ndinoti makadii. Wonesai Chimwanambo akaberekwa kuGokwe under Chief Njelele kuMapu, akadzidza ikoko kunonzi kuKwaedza School, ndoko akaita primary yake muvillage yekwaMunyongwa, ndoko akakura ari. Ndinopa kuti vari kuteerera interview iyoyi. Wonesai Chimwanambo akazvarwa ari 1 mumhuri mavo, akaberekwa neanonzi Africa Makunga, amai vangu vachinzi Auxilia Maluwa, vanobva kuMalawi. Sekondari yangu ndakaita kuBulawayo panonzi paAdelaine Technical College kuMupopoma. Wonesai Chimwanambo akaroorwa naPawa Chimwanambo kuBhohera. Vane vana 4. First born yedu inonzi Tatenda Chimwanambo, kozouya Aleta Chimwanambo, Shailet Chimwanambo, kopedzisira Nanometa Chimwanambo. Maita Jose nekundikwazisawo ndinodera kuti vateereri maitirwawo zvakanaka nekukwaziswa naMai Chimwanambo vatinawo mukati mezuva ranhasi pachirongwa huchi pasina nyuchi. Aiwa tinofara nekuti rondedzera nhoroondo yeupenyu hwenyu. Tingade kuziva kuti chikwata chenyu chakamira sei, the power of God. Bhendi redu rine mamembers anokwana kuita 5. Tina Wonesai Chimwanambo ari kutaura, kozouya Pawa Chimwanambo anova murume wangu, kozouya Tatenda Chimwanambo, kozouya Shailet Chimwanambo, Emmanuel Chikwira. Then vanotiridzira mainstruments pari zvino hatisati tave nevakamira kuve vedu. Tinoita vekuhaya, tinoshanda neanonzi masession artist, ndomashandiro atinoita mubhendi redu. The power of God richiri kukura, harisati raenda kure, saka hatisati tave nevakatimiririra. Isu pachezvedu tinotoitawo vekuhaya. Watinozitenda kuti chikwata chenyu vazhinji itori mhuri, it's a family band. Saka kunzoko munozongowedzerawo nemasession artist, saka aiwa zvinenge zviri kunzwirana basa richitofamba zvakadaro izvozvo. Saka paexpense apa hazizonyanya kunetsa nekuti kazhinji kana uchishanda nevanhu vasiri vepedyo zvinenge zvichira kuti vese vari kushanda navo uchada kuvabhadhara, uchada kuvaunza mapractice zvese and so forth. Asi kana muchidaro makaungana semhuri mozongotsvagawo 1 or 2 3 people kunze uku zvinoreruka. Aiwa tiri kutendai nekuti zivisa kuti the power of God yakamira sei. Mane maalbhamu 3 rinoti Utanamiseve, 2 kuna Jesu neidzva rine ratinaro rinonzi Zvasiyana. Mungade kuti batisa here kuti mumhanzi vanhu vakaugamuchira zvakadini mumhanzi wenyu uyu? Tinoda kutenda vateereri zvakanyanya. Mimhanzi yedu iri kugashirwa nesimba riri pamusoro kutaridza kuti aiwa vari kutitsigira vatsigiri vedu. Tinoti rambai makadaro kusvika tikwanisewo kusvika pa3 album dzatinadzo kuburikidza nemi vatsigiri. Saka tinoti rambai muchititsigira. Tine maalbum edu 3 atinawo so far. Rekutanga rinonzi 2 kuna Jesu,
ratakakwanisa kuburitsa 2016 panova pane testimony song iri patrack number 3 inonzi kunamata. Apa ndaizama kutenda Mwari wangu mushure mekunge ndaita accident 2012 ndikakuvara inonzi spinal cord musana, ndikatyoka mabhonzo matatu zvakanditorera nguva ndiri pawheelchair ndikazoendazve pamacrashes, asi kuburikidza nenyasha dzaMwari nhasi ndiri kufamba netsoka dzangu. Tozouyazve rimwe albhamu ratinaro rinonzi number 2 rinonzi Utane Museve featuring my kid anonzi Shailet Chimwanambo pama-leading vocals. Shailet Chimwanambo ane 13 years, anoita form 1 paNyatsambo secondary school kuMhondoro, ndiye aiva pama-leading vocals ipapo. Ende apa taizama kungotsanangura kuti Satani hoko hauna simba, takakunga Utane Museve hauna zvaunokwanisa kutiita kuburikidza naJesu, ndosaka takari pazita rekunzi Utane Museve. Tozoya latest album yatinayo inonzi Zvasiyana ine 8 tracks inova ndo iri kupisa mazuva ano aya. Ndinoda kutenda kuti aiwa iri kugashirwa nesimba kutaridza kuti aiwa zviri kuendeka. Tinongopa mbiri kuvatsigiri kuti Wonesai Chimwanambo ave zvaari nhasi isimba revatsigiri. Tiziva tese kuti simba rehove riri mumvura, saka simba remuimbi riri muvatsigiri vake. Ndinotenda. Tinotenda Mwari wanotichengeta mukati menguva dzese. My understanding kana nokuziva kwangu inini vanhu vazhinji vakaita maspinal injuries vamwe vacho vato mawheelchair bound, kufamba chaiko chaiko havachafamba, asi tinoda kutenda Mwari anorwira mukati menguva dzakasiyana siyana. Mai Chimwanambo vari kutestify kuti vakaita spinal injury but now she's back on her feet, vari kufamba, vari kuita zvese, vari kutiridzira mhadzi dzatiri kufara nadzo, dzimwe dzacho dziri kutiisa pamusoro-soro. Tinotenda Mwari nekuti Mwari mukati menguva dzese dzese vanongotikundisa mufunge zenyu muitirwe zvakanaka. Tinoda kutendai netestimoni iyoyo yekurwirwa mukati meaccident yamakasangana nayo. Aiwa, tinoda kuti titende Mwari zvedu. Right, mungati kutibatisa here kuti mhanzi munonyora sei imimi? Ende ndinoda futi kutenda Mwari kuti vanondipa masongo iwayaya neniwo ndakarivara nenguva yandisina kufungira. Saka pakunyora kwandinoita masongs aya, mamwe ndinopiwa ndichiverenga ndotobuda nesong ipapo. Akawanda anouya ndakarara, Mwari vanongondipa song ndakarara, ndinotobva ndatomuka ipapo ndotonyora bapo zvokuti ndichangotanga kuroorwa naPawa Chimwanambo zvakamuti netsei, handidi kunyepa. Akatombofunga kuti todzokera here kuvakuru kuti pamwe pane chivanhu chiripo, because ndaisvika pakuimba ndakakotsira ndisingatozivi kuti chii chiri kuitika, ndichiburitsira zvokuti aizototi kana akundiudza kuti ende manga muchitotsudzura zvinokororai, apo kana aita zvokundimutsa ndenge ndisingachazivi. Asi kuenda nekuenda akazoenda nekundijaira, neniwo ndikazonamatawo kuna Mwari kuti Mwarika mandipa chipo ichi, saka handizi kuda kuvhundutsa umwe munhu kana kumutsa umwe munhu anenge akarara kuburikidza nechipo ichochi. Imimi chingondipai chipo ichi in silent, ndisaburitsire because ndenge ndakutodisturba rest yeumwe munhu anenge akazvizororera. Ndinotenda kuti Mwari anoti chaunokumbira anokupa ichocho, ende zvakaendeka. Handisisiri munhu anoimba achiburitsira, ndinongomuka ndinazvo ndotonyora potobuda song. Saka ndinongoda kutenda Mwari naizvozvo. Wari kutibata vose ndiri kuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi. Tiri kukurukura naMai Wonesai Chimwanambo kubva kuMupopoma kuBuluwayo, vakatungamira chikwata The Power of God. Takatasana nabhama yavo inonzi Zvasiyana. Tinotenda nekutibatisa kuti munopuhwawo sei, maipuhwa sei. Shuwa zvinhu zvinotyisa zvokuti unongonzwa munhu akutoimba on top of voice muchiti makarara, asi aiwa tinotenda kuti ndo kupuhwa kwatakaitwa naMwari, mukazozvikumbirira kuna Mwari kuti aiwa zvidzikame.
rega timbodzokera paalbum zvakare zvasiyana. Toda kuti titore kamba kanonzi utando. Vagomana imi kondozozve kusimudza vaimbi veZimbabwe. Chirongwa chinechi toda kutenda team on the ground, mukoma Brave Matovo, DJ Sugar naSabok Dongi, mukoma Steven Chitsungo ndio vanomhanya vari on the ground paZimbabwe. Zozouya kunoku tobva tazobatanidza saka ndo timu yacho. Thank you so much. Rega tinzwe kambo utando kubva paalbum zvasiyana. Master
Thando kubva paubhamu zvasiyana. Mai Wonesai Chimwanambo. Vagomana iyi ndaitirwa zvakanaka nako kamba akandodaira vateereri mukuitirwawo zvakanaka nako zakare kana kuti maitirwa zvakanaka nako. Right. Regai tinzwe panapa ndinoda kubatanidza mibvunzo miviri. Mashows muri kuita here uyezve mungade kubva matibatanidza kuti inspiration yakabva papi? Ndinoda kutenda Mwari sekutaura kwandaita kuti tiri kuzama kusimudzirana semagospel artist mubulawayo. Tiri kubatana tichiita mashows apo neapo, nyangwe tichiri kukambaira hedu homwe dzedu dziri diki, asi tiri kuzama nepatinokwanisa napo. Ende ni talent kutaura chokwadi zviri muropa. Munhu akandiinspire panyaya dzekuimba. In fact kufamily kwedu kwandinoberekwa kwababa vangu vese maartisti vanoimba musambo wembira, family yavo yese kugoko uko vanhu vaitouya vachiungana pamba pedu. Ndaive mudiki hangu asi ndaizviona ende ndichiri kuzviziva ende zvichiri kuitika nanhasi. Vanhu vaiuya vachiungana pamba pedu kuzoona. Vana baba munini vangu, vana baba mukuru vese vanoridza mbira. Vana vatete vangu vese vanoimba, nyange kadiki chaiko chaiko kanoimba. Ifamily iri blessed zvokuti munhu wese aiuya achitoungana ipapo ende vaitoita kuhaiwa vachienda kunoridza kwese kunenge kuchida kuitwa mafunctions nevanhu vaivadaidza vachinoridza. Chero mai vangu munhu anoimba zvokuti kuchechi kwavo vanotoimba zvokuti kana vasipo vanhu vanoshungurudzika. Saka ndingangoti italent yakabva mumhuri zvikaburikidzawo naMwari akangozvipa kuti zviendeke. Saka ndinoda kutenda zvinhu zviri muropa, ingori talent yemhuri. Wazhinji takavanzwa vachichema vachiti zvimwe zvinhu zvese vari kuzviitira vega. Nyaya iripo ndekuti hakuna mapromota. Ameni kuti imimi munawo promota here, munhu ari kupota achikubatsirai achimhanya nebasa uku, imimi muchingoconcentrata nezvekuona kuti mhanzi yanyoreka, mapraktisa masvika apa? Ndinopa kutenda DJ Mafaro. Mubvunzo wamandipa ndichazama kuupindura because unonditibatsirei, unonditinakidzei. Ndinotenda nekutipa mubvunzo wakaita saiwoyu. Anonzi promota anobatsira kunyanya pamafinances pamuimbi. Kana usina promota zvinotinetsei pane zvekufambisa, kuti unzi wabatanidza bhendi kuti vanhu vacho vavo vasanganise zvinoda mari, kuti unzi wapinda mustudio zvinoda mari, mainstruments chaiwo kuti uwawane zvinoda mari. Saka kana usina promota zvinotinetsei kusimuka. Hongu vamwe vangakwanisa havo kusimuka vari vega vane mari dzavo, asi pakutaura chokwadi zvinotinetsei. Muimbi wega wega anotoda kuti pave napromota anomubatsira. Saka promota anomira semumiririri pana artist. Each and every artist anotoda promota kuti amusimudzewo. Ungave uine mari hako, asi kana ndakatarisa inini nekusaidi kwangu hazvingaendeki uri wega, nekuti zvinodiwa zvacho pamusic industry zvakati wandei, zvinoda mari uye zvinoda rumwe ruoko runokusimudza kuti usimuke. Saka promota akatikoshera. Saka muchinzwa vaimbi vese vachingochema kuti dai ndawana promota ndaisvika hapo. Saka ndinongoti dai Mwari vatinzwawo, tanzwiwa nemapromota out there kuti mutisimudzirewo because ndima yatiri inotiremei. Wari kubata vese tiri pachirongwa kuchipasana nemusi. Nhasi tiri kumpopoma kubhuluweyo kwatiri kukurukura namai Wonesai Chimwanambo and the power of God ndo zita rechikwata chavo. Takabata albamu ravo rinonzi zvasiyana. Right. Mungade kutibatisawo here kuti albamu renyu kuti muzonyatsoti rapera maahappy naro kuti richienda pamarket, zvinokutorerai nguva yakadini kuti ringe richigadzirwa muchiita mapractice nekuzorova mastering dzacho dzese kumastudios uku nekuzoti yes taakuendesa album rapera, taakuchiona kuti vanhu vangachitenga here album, zvinokutorerai nguva yakadini? Ipapo pane nyaya DJ, handidi kunyepa. Inini hangu kusaidi kwangu kuti nditi ndabuda nesong, ndabuda nealbum, hazvinditoreri nguva. Pazuva chaipo ndinokwanisa kunyora masong anokwanisa kana kuita 2
then kuzoti album ribude hazvitombotoreri nguva because Mwari vanondipa music nenguva yavanoda nenguva yandisina kutarisira inini ende vanondipa zviri nyore havandiomeseri zvokuti ndinokwanisa kuzvibatanidza. Nyaya iri pandiri kubva kutaurapo kuti kana usina promota zvinotiremei, nyaya iri pakuzounganidza vanokubatsira avo kuti uti nhai ndanyora songu yangu, uyai mundidairewo, uyaiwo tiimbe songu iyi tiipractice. Vanhu ivavo vanoda mari, saka ndo zvimwe zvinozotora nguva. Wapedza kupractiza navo, infact muchiri pakupractiza uchava transporta kuvaisa panzvimbo yekuti musangane mese, uchavapa chikafu, uchavaona kuti zvese zvavanoda zvakwana. Iwewe artistiwo muridzi wenziyo hauna kapromota apa, saka uchaunganidza zvese nemainstrument. Transport yandataura iyaiya, remember to and from. Saka unotovaendesa kwavavatora nekuvaunza kwauri kuda kuti vasangane. Saka wazobva ipapo uchazoenda kunotaura naproducer, achakuudzawo yakewo metsi achaweka ikoko, ichakutemesa musoro zvokuti uchambodzokera kumba wombonokwenya musoro, wombogogodza pahama kuti nhai vedu ndipeiwo dhodha, vagotadza kukunzwisisa. Vamwe ndivanotaka zvitangirei asina mari, vamwe ndianokuseka kuti zvii zvichabuda ipapa, chii chatingaitirwa naiyeyu. Vamwe ndivanokubatsirawo nema20 cents, madhora, ma$2. Haungarambi kana kutoshaya anokupa ne10 cents chaiyo. Zvinoitika DJ wega mustudio gozama kunegotiata naproducer agokuudza kuti ini kana usina undipa pakati hatina basa ratinotanga. Ende kana wamupa paataura ipapa agokuudza kuti music yako hautori kana usina kupedzisa mari yangu. Saka inini hangu nekusaidi kwangu kuti zvese zviendeke kuburikidza nekunetseka nemari zvinonditorera 6 to 7 months kuti ndiburitse album. Pamaalbum angu ese waya ndina pandakambobudisa mwedzi iri pasi peyandataura iyoyo, kuburikidza nekunetseka nemari, kwete kuti nekunetseka nekunyora masongu. Masongu ndinopiwa free of charge naMwari, zvokuti hazvinditoreri nguva kutaura kwatiri kuita ipapa. Ndingatobuda nesongu inonakidza ingakomborera munhu wese, handei pakunoipractiza nekunopinda mustudio, ndo pane nyaya kana usina promota. Ndinoda kuti nyika yedu yakakomborerwa nematalents akawanda, asi out there matalents akatsikirirwa nekushaya kuti munhu anoti ndotangira papi, zvinenge zvakaoma, ndiri kunyepa. Saka wateereri muri kuzvinzwira mega kuti paipa tinenge tiri kuti ngatitsigirei vaimbi nekutenga maoji, tiregedze kutenga dziri pirated. Muri kuzvinzwa kuti titori basa, it's not basa rekutamba naro kuti mhanzi izobuda. Manzwa zviri kutaurwa naMai Chimwanambo about my expenses avanosangana navo mukuti mhanzi dzinge dziri kuzobuda. Saka shuwa ngatikoshesei basa revaimbi. Tikange tanzwa kuti muimbi aburitsa mhanzi, ngatiedzei nepatinogona kose kuti either totenga kune muimbi nekuti direct, nekuti vaimbi vacho mazuva anaya vakutengesa mhanzi vega, kana kutengawo kune mashops atinozoziva kuti vaimbi vanowana something back. Handiri maona manje. Saka zvinoda kutosimudzana. Rega tinzozvikuteera. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Are you looking for work in health and social care nursing? Then look no further. Creek Recruit is here to hire. Creek Recruit offers temporary, permanent and contract placements to great prospects like you across England. Give us a call today on 0333 222 4027. That's 0333 222 4027. Or email us at info@creekrecruit.com. Step into your future. Zvatanga nyangwe takaita kunonokewa tsano tinodonongwewa pa tinosvika chete tati tikupirei kana yatsano agore risati bara pwitika rapera
kuti 1 January 2018 chinenge chakaherereka pano paZimnet Radio. Amunebva nenguva dza 2 p.m. GMT. Amachita kudzidonedza dzamakafarira gore rese zvino. Papi pacho kesto pasvese achandinokukurudzira iwewe chete muteereri usanonoka kudonedza vhoti yako iwewe. Aye top 100 naika akambo kako iwewe kaunoda iwewe akotadza kupinda nekuda kwekuti unenge wangoshayiwa vhoti imwe chete zvayo kana mbiri nhatu. Sadaro lesa vhoti iri vaya pawebsite unongoti iwewe www.zimnetradio.com. Yes, musakanganwe kukanda mavhotsi enyu via the website, pane link iripo ipapo. Yes, tiange tiripo zvakare ipapo tichikupakurira idzo dzacho dzamuri kuvhotera idzodzo chichatangira kuno musi 1 January iwoyo chichatangira panapa pa DZ Studios. Saka kutanga kwakakosha, unoda kutangirana neni amaona manje vamwe vakazotanzi ukangochida kufamba mujechaka akona kuzotanga vamwe vatanga kare. Saka ngazitizotangirana pamwe chete musi 1 January kuva na 2 p.m. chinenge chakatsva tiri pa top 100. Right, rega tidzokere paalbum zvasiyana. Tina Mai Wonesai Chimwanambo kubva paMupopoma kubhuluweyo vatinawo nhasi pachirongwa muimbo dzimbo dzechitendero. Rega nditore kamba kanonzi Nkosi yamankosi. Abagulayo
Yesu Kristo wanqoba ukufa emthini waseCalvary leGolgotha wasihlanza isono sikeze Nkosi Nkosi yamakhosi the only one abakholwa kuye ababhaphathizwe egameni kaYise elentodana moya ingcwele wamlilo we put fire all the altars tormenting our lives. I put fire, more fire in Jesus' name. Hallelujah. Wasana kwaliphezulu wasana kwenyama kaJuda. uJesu inkosi yamakhosi, uJesu inkosi yamakhosi, ngempela inkosi yamakhosi, ngempela inkosi yamakhosi. Ikambo Nkosi yamakhosi. Ibi kai unomboita slip of the tongue kubva paalbum zvasiyana vari kutibata tiri pachirongo huchi pasina nyuchi nhasi ndiri kumpopoma kublueyo kwandina Mai Wonesai Chimwanambo muimbi wedzimbo dzechitendero. Mungade kuzivisa vateereri here mukati menguva dzino kuti manzi yenyu iri kuwanika kupi? Ya, manzi yedu around Zimbabwe inowanikwa kune vari kure, even online inowanikwa. Hazvisi zvinhu zvinotinetsei, nyangori kure zvakadii unokwanisa kuiwana, tinoitengesa online. Wazhinji wangada kuziva kuti chikwata makachiti the power of God, sei simba raMwari. Zita reband the power of God. DJ yaya imwe mubvunzo muri kuita kunaya nayo zveshuwa. Aiwa, hazvina kuipa kuti nditsanangure, ndichatsanangura. The power of God zita iri rakauya kuburikidza nepandambotsanangura paya pandakaita accident. Ndakanga ndapera tariro ndisisina kana nefungidziro yekuti ndichazokwanisazve kuti ndiburitse pasi rese talent randinaro iri. Ndakazviudza kuti ndatoparara, ndingachaitei, ndave paralyzed kudai. Asi Mwari vakangonditaridza kuti vane simba ravo, vakandisimudza pawheelchair, vakandibvisa pamakrashes. Nhasi ndiri kufamba netsoka dzangu. Saka ndakaona riri simba raMwari rakakwanisa kuti ndiite zvese izvozvo, kuti nhasi muzonzoonesai Chimwanambo achitaura on air kuburikidza nesimba raMwari. Ndosaka ndakati bhendi rinofanira kunzi the power of God. Zita realbum zvasiyana, mungade kutijekesera kuti ko zita album makazoripa zita irori sei kuti zvasiyana? Zvii zvanga zvasiyana ipapapa? Zita realbum ndichada kutangira paalbum redu rekutanga rinonzi Mbiri kuna Jesu. Zvimwe chete nezvandabva kutsanangura kuti the power of God, ndakangoona tichifanira kudzorera mbiri kumusiki, nekuti ndiye akatipa kuti tikunde pabasa irori, ndiye akapa kuti ndive zvandiri nhasi, mundinzwe nhasi on air. Kozouyazve inotevera yacho inonzi Uta nemuseve. Ndakapiwa simba naMwari, vakandipa authority pane zvinhu zvese zviri pasi rino, kuti hazvina zvazvinondiita, hazvina zvazvinokwanisa kundiita. Saka ndaizama kuudza Satani kuti takakunga uta nemuseve, hauna zvaunokwanisa kundiita. Akamboda kundidonhedza, handirambi. Jobho chaiye muranda waMwari akaedzwa asi akazokunda. Saka takazokunda nesuwo tikakwanisa kurekodha maalbhamu amuri kunzwa ipapa pazuva ranhasi, ari kukomborera pasi rese, ari kukomborera nyika yese. Ndosaka takapa albhamu redu rechitu zita rekuti Uta nemuseve. Taizama kutaurira Satani kuti haana simba pamusoro peupenyu hwedu,
Kozouya ratinaro nhasi, vazhinji vanotaura nepavanodira. Wonesai Chimwanambo, akutinongedza isusu, chii chazosiyana pakuimba kwake, zvii zvazoshamisira. Aiwa, handina munhu wandakananga, handina munhu wandiri kuzvidza. Shoko raMwari 2 Corinthians chapter 5 pavhesi 17 inotaura iyo kuti munhu kana ave muna Kristu, zvekare zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Saka ndaizama kutaura kuti ndinorarama neminana. Zuro wangu anofanira kuziva kuti ndiri wemunana. Nhasi wangu namangwana anofanira kuziva kuti ndiri weminana. Zvekare zvapfuura, zvasiyana, ndakurarama ndiri munyasha dzaMwari, ndiri muruoko rwaMwari. Saka zviri kungoendeka kuburikidza nesimba raMwari. Ndo zvataizama kutaura paalbhamu rinonzi Zvasiyana. Ndizo ndinogara ndakataura ndikati zvakanaka mukaka unogona hako kuisa shuga asi ukazoisa salt zvabva zvashata. Maungozvinzura mega vari kutsanangura matitle emaalbum avo kuti vakazoti album iyi zvasiyana sei, nekuti raramiro yekare inofanirwa kusiyana neraramiro yanhasi. Handiri maona manje. Right, album zvasiyana rine 8 tracks. Tinoda kuti tione kuti tinofitira mhanzi dzacho dzese here, nekuti ndonguva yacho ndokutoti mutodzinzwa ndokudzishambadza mhanzi dzacho. Rega titore kamba kanonzi Peace, rusununguko. Vakomana imi, itirwai zvakanaka. Iwane ishe cheugai papana katariswa
Yesu wangu vamwe vako zvezvo zvamunondirengera zvimbobudirira ndakawana pisi munaisho mambo jesu inini. Mai Chimwanambo, mungade kutibatisawo here kuti muchitarisa kune vaimbi vakatungamira kumusha, kune vaimbi vamwe vati kurei, meno kuti isokuonawo kwenyu pane zvamunofungawo here kuti zvingade kuitwa kurangarira vaimbi ivavava, uyezve mungade kubva mazotora mukana uno here kuti zivisawo kuti ndevapi vaimbi vamaifarira muchikura? Ya DJ, ndinoda kutenda mauya nemubvunzo wakanaka zvikurusa. Ende semuimbi ndinoshuvira kuti dai nyika yedu yeZimbabwe yaitawo kuti pave nebato rinotitsigira isu vaimbi, rinomira nesu kunyanya panyaya dzepiracy. Taikumbira dai piracy yaparadzwa zvikuru sei nekuti iri kutotiparadza isu sevaimbi. Saka dai paitwawo bato rinotitarisirawo isusu sevaimbi, rinotionerawo kuti dai tasimudzirwa tawanawo mapromota, tiwanewo kurangarirwa even kwevaimbi vakatisiya, varangarirwawo negavhumendi, mhuri dzavo dzichengetwawo negavhumendi, nekuti vanhu vakabata basa rakasimba riri kutiraramisa, riri kuraramisa munhu wese kunyange nanhasi. Saka dzinenge dzichifanirawo kuti dzirangarirwe, nekuti kuenda kwemuimbi zvinenge zvarova pamhuri yake. Saka taikumbirawo kuti pavezve nekurangarirwa kwevakura vari mubasa rekuimba, vari muindastri rekuimba asi vakura vasingachakwanisi, vawanewo penjeni sezviri kuitwawo vashandi vehurumende vanowana penjeni kana vakura. Vaimbi kana takazvitarisa vanhu vakakosha, nekuti pese panounganiwa, panoitwa misangano inoitwa, pese panofariwa, panotoimbwa kuti zvinhu zvese zviendeke. Asi kana takatarisa unoona kuti muimbi anotoonekwa hake seumwewo munhu asina batsiro, asina nebasa rese, asi anovaraidza vanhu, anoporesa vanorwara, vamwe anopora kuburikidza nekuimbirwa chaiko, umwe anotobva pakusuruvara kuburikidza nekuimbirwa, umwe akatobhoweka nomuona achitowana somwe yanoridza kuti mwoyo wake unyevenuke. Saka vaimbiwo vakarangarirwawo, vakapiwawo chinzvimbo chiremerera, vakanziwo hiro, zvinongodadisa, nekuti vanhu vari kushandiswa naMwari kuti vasimudzire nyika, vabatsire nyika. Saka vakangorangarirwawo zvinhu zvinongokomborerawo, kungonzwawo kuti kune mugwagwa wababa Jordan Chataika, kune mugwagwa unonzi Makeniki Menyeruke Street, zvinongofadzawo, zvinopa kuti vanhu vasimudzirwe vaonewo kukosha kwavo. Saka ndinoti hurumende dai yationerawo ipapo. Ende ndinopa kutenda nemukana wamandipa. Inini ndiri muimbi akakura achiteerera music yababa Jordan Chataika, yainditira zvakanaka zvikuru. Music yababa Manyeruke inondikomborera zvakanyanya zvikuru. Vabati vaJehovha, ndingangoti vaimbi vakawanda venziyo dzechitendero vanondisimudzira, vanondipa kusimba. Kana ndakuda kusuruvara paya ndinonzwa ndichisimudzirwa nemusic yavo. Saka ndovanhu vandakakura ndichiteerera. Ndinoteerera zvakanyanya, kunyange vamwewo vandisina kukwanisa kudoma nemazita vanoimba nziyo dzechitendero vanondikomborera zvikuru.
vabata-bata zvakawanda zvamanzwawo vateereri kuti izvo zvimwe zvinhu zvinoda kuti zvitariswe. Pekutanga kuita ground breaking pacho ndo panoda kuti pazikanwa kuti zvofambiswa nepapi. Zvoda kuti vaimbi vachibatana vachirongawo ndinge association yavo, vaimbi vese vese pamusoro pamwe chete, voita list dzavo nezvese zvavanofunga kuti zvingade kuitwa, zvoonekwa kuti zvingafambiswe sei, nekuti basa rine paunozotitadza wakura, saka uchiri kunzwa udai aiwa unonzi kuti aiwa ndizvo. Saka pamberi apa zvishuwa zvinoda kuti zvigadziriswe, zvionekwe kuti pamberi wazonge wati kurei hauchakwanisa kufamba uchitendera uchinoridza, panenge pachidawo kuti pazenge pane mabiwo kamari kanenge kachizouyawo. Handizivi, tiri kungoita some zvataurwa naMai Chimwanambo kuti zvinhu zvakanaka shuwa, zvinoda kuti zvionekwe kuti zvingafambiswe sei. Right, mungade kuti batiso here machallenges amuri kusangana nawo munyaya dzekuimba idzi dzemuno chidzimai uyezve muri kuimba dzimbo dzechitendero? Zvakati remei pakuunganidza mainstrument pamapractices, because zvakuenda nekuti nzvimbo yaunenge uri ine vanhu vakawandawo sei vane mainstruments, because munhu akanyatsoona kuti ndiye ega ari panzvimbo ipapo anotora advantage zvokuti umwe anokudza kuti utore madrums angu akazvimiririra, umwe anokuchaja $20, umwe anokuchaja 30, umwe anokuchaja 10, zvongoenda nekunegotiata kwenyu. Kuzoti magita anogona kukuudza kuti each guitar ndinoda kana kuti $10, umwe 20, zvichingoenda zvakadaro kusanganisa nekeyboard. Kozouya pamastering nemixing kustudio, amwe mastudio anotokuchaja zvakasangana, iwayo anotishandikei nawo. Vamwe vanokwanisa kuti $40 per track, vamwe vanokwanisa kuti $50 per track pane zvese. Kozouyawo vamwe vanokuchajawo zviri separate, kuti pamastering ndichada mari yakati, pamixing ndichada mari yakati. Vamwe vanototiwo vanochaja per hour, wokudza ndoda $15 per hour, zvakuenda nekuti iwewo practice yako wakaifambisa sei. Kana uchiti nonokeiwo mustudio, zvinokurova panhongonya chaipo. Saka zvinenge zvichitinetsei ipapo, zvinenge zvakutokurova mari yakati wandei. Tochimbotarisa maairplays umu nekumachats zvakamira sei mhanzi dzenyu? Imimi muriko kuZimbabwe kumunenge muchidzinzwa kuti nhasi yaridzwa paredhiyo, pamwe mapindawo kumagospel top 20 ameno, zvakamira sei? Vanhu vari kuvhotera here mhanzi dzenyu kuti dzipinde kumachats ari kuita kuZimbabwe? Ndinoda kutenda kuti mutinzwe nhasi kuburikidza nemadJ edu anotisimudzira, DJ Mafaro vazvipa nguva yavo nhasi kuti munzwe Wonesai Chimwanambo on air. Saka ndinoda kutenda maairplay tiri kuawana zvakanyanya, madJ ari kumira nesu sekutaura kwandamboita kuti mafanzi anomira nesu uye akatikoshera, vanokumbirawo nziyo dzedu tichiridzwawo pamhepo. Saka aiwa, handina chandinoshora, ndinotopa mbiri kuna Jesu nekumadJ edu nemafanzi edu kuti aiwa, zviri kuonekwa, muri kutitsigira. Pamachatsi ndinoda kutenda kuti isimba remafanzi kuti unzi wawanikwa uri pamusoro pamachatsi. Pasina mafanzi zvese hazviendeke. Ndinoda kutenda kuti ndinowanzoteerera makuseni ega ega maradio station akati siyanei, ndinonzwa masongs angu achiridzwa pamasande pamagospel show paya kutaura kuti aiwa, mafanzi ari kuita kuti zvese izvozvo zviendeke. Saka ndinoda kutenda ipapo, handina chishoro ipapo. Ndinongoti aiwa, rambai muchienda mberi nekutisapota. Ndinongoti mafanzi angu ndimi vanhu vacho, ndimi vandinoisa patopu chaipo, kuti ndinzi nhasi ndiri pano, ndimi mafanzi angu. Kozouya pamasales, mabvunza mubvunzo wakanaka DJ. Ndinoda kutenda kuti tine vamwe vanotitengeserawo, zvandambotaura zviya kuti haungaiti zvese wega, zvinoda kuti uve neruoko runokusimudzira. Vanotibatsirawo vachititengesera apo neapo kuti music isvike kure. Kozouyawo neniwo pachezvangu, inini pachangu ndinotopinda mustreet ndichitotengesa masidhi angu, ende handinyari nazvo, ndakatumwa kuparidza naMwari. Handina zvinondiremera kuaprocha munhu ndichiti ndiri kutengesa music yangu. Ndinototengesawo nekusaidhi.
ndiri munhu ane macomplications andambotaura aya eaccident, asi hazvinditadzisi kuti ndisimuke ndipinde muvanhu nebasa rangu. Ndinototengesawo zvekutoti aiwa ndinotoona kuti aiwa apa basa rashandwa ende mafanzi achigamuchirawo achitenga, saka ndinoda kutenda ipapo. Zvakanaka izvi, regai tichibva tapinda panyaya yekuti mumbotiitawo run through mhanzi dziri paalbum yenyu zvasiyana. Mukange mune mukana zvakare munogona kubata 1 or 2 pane mamwe previous albums enyu. Thank you. Ndichada kuti ndizivise vanhu kuti masongs angu ndainyanyorevei uye ndandakanyanyobhesa pai. Masongo angu ese ndingangoti akabhesa pashoko raMwari. Ndichatanga nealbum rangu rekutanga rinonzi Mbiri kuna Jesu. Pafirst track tine song inonzi number 1. Panumber 1 ndaizama kutaridza vateereri kuti ungaita zvipi nezvipi, hapana umwe anokwanisa kutora number 1 kunze kwaJesu, ndiyo takaona ega akakodzera kuve panumber 1. Kozouya second track tine inonzi Tapi Tapi. Apa taizama kuti Tapi Tapi zvinoreva mafaro. Saka taizama kuti muna Jesu mune mufaro mukuru, hamuna kushungurudzika, hamuna kuchema-chema, inongove tapi tapi chete, kunakirwa chete kana uri mumba maMwari. Zvenhamo dzako zvinozotouya kana maybe watongosudurukawo wabva panzvimbo naMwari ipapo, ndipo unotanga kuona kuti nhamo dzako wakutanga kufunga nezvazvo, asi kana uri muna Mwari zvinenge zvichingoendeka. Kozouya inonzi Kunamata, ndo testimony track yandandichireva yandaizama kusanangura kuti kana ukachema uri kuna Mwari, hazvidi kuzembera pamunhu, hazvidi kuvimba nemunhu, nekuti munhuwo anosanduka, anoomerwa, anopererwa. Asi ukapa dambudziko rako kuna Mwari, zvese zvinoendeka kuburikidza nekunamata. Wonesai Chimwanambo nhasi ari kutaura, ari kuzvifambira netsoka dzake, asi munhu anga ave paralyzed, apererwa nezano kuburikidza neaccident. Asi Mwari vakapindira, nhasi ndiri kufamba. Kozouya fourth track yedu inonzi Kushungurudzwa. Ini ndinozofarira kuimba zvinhu zvinoendeka ende zvine chekuita neupenyu hwangu, zvinoonekera vamwe vachitozvionawo zveshuwa. Sekutaura kwandaita kuya kuti kwandakabereka vabereki vangu vanoridza musambo wembira. Vanhu vanga vachikoshesa zvikuru sei chiwanhu chedu, zvokuti tanga titoriwo nemombe yedu mudanga yainzi yekwamakunga, ichitonzi ibhuru remudanga iroro raitobikirwa doro richidirwa doro gore rega rega richipembererwa richinzi ndovanotichengeta. Asi chaizondishamisa pane mombe iyoyo, taiti tikati gare gare ikachembera taizoidya. Saka ndaisheya kuti sekuru ava vanotichengeta sei tichizovadya futi. Ndikatoona kuti apa tiri kutoshungurudza mweya waMwari, apa tiri kutoshungurudza Mwari kana tichitora zvisikwa zvavakasika tozviti ndo zvinotichengeta. Saka ndozvandaizama kutaura pasongo iyoyi, ndisingadi kushora hangu vakuru vangu. Ndinotenda Mwari kuti vakazozvinzwisisawo vakatotendeukawo kuburikidza netrack iyoyi inonzi Kushungurudza. Nhasi vanhu vari kutonamatawo Mwari. Kozouya fifth track yedu inonzi Makorokoto. Aiwa, apa ndaizama kukorokotedza kuti zvechokwadi ukaonawo kuchiedza uchimuka, aiwa, inyasha dzaMwari. Gorewo richipera uchinopinda mune rimwe uri mupenyu, inyasha dzaMwari. Vangani vakarwara nezvirwere zvauinazvo vakafa, asiwo unongotemwa nemusoro uchipona, asi unonzwa kuti uyo akatemwa nemusoro akafa, uyo akanzwa mudumbu akafa, asi isusu tinongorwara zvichipfuura tichipora. Saka ndo zvandanga ndakabhesa nazvo paalbhamu irori rinonzi Mbiri kuna Jesu. Ndo meseji yandaizama kuti isvike kuvanhu vaone kuti Mwari vakatikoshera. Kozouya albhamu redu rechituu rinonzi Uta nemuseve, reada ndichitaura kuti featuring my kid anonzi Charlotte Chimwanambo ane 13 years ari form 1, ndiye anga ari pamaleading vocals ipapapa. Ndaidawo kuti ndiratidzewo talent yake, abuditsirewo pasi rese kuti ane talent ichadawo kusimudzirwa. Saka pane track 1 inonzi Uta nemuseve, taizama kutaridza Satani kuti simba chairo haana, because takatokoka. Uta nemuseve, munhu anonyatsoziva Uta nemuseve akaona anotohwanda kana kuvhika, because hautambi, unouraya. Saka ndozvataizama kusanangura papa kuti Satani ukoyo takakokawo, takakunga Uta nemuseve.
Kozoya second track inonzi Jesu vauya. Taizama kukorokotedza kupiwa kwatakaitwa mwanakomana kuti atiporese. Saka ukamugamuchira saishe nemuponesi wako, vanotigonera Jesu vaende vanowina, hapana pavanokundikana. Ndozvataizama kutaura kuti ingoisa upenyu hwako kuna Jesu. Kozoya track 3 ipapo inonzi vafundisi. Apa taizama kuti tine vazodziwa vedu vatakapiwa naMwari. Saka kereke imwe neimwe hapana kereke isina mutungamiriri. Mutungamiriri iyeyo uyo tikaisa zvichemo zvedu kwaari, zvinhu zvedu zvinoendeka because akazodzwa, akapiwa simba rekutisunungura. Tikanyengetererwa because Bhaibheri rakataura kuti isai maoko pane vanorwara vanoporeswa, vazodzei nemafuta vanorarama. Kutaura kuti vafundisi vakapiwa simba. Saka taitokumbira kuti vafundisi vanyengeterere upenyu hwedu, vanyengeterere mhuri dzedu, vanyengeterere nyika yedu chaiyo. Kuburikidza nevafundisi zvinoendeka. Tozoya track 4 yakanzi Hezekiya. Apa taizama kutsanangura kurwara kwakaita Hezekiya. Mukaverenga paIsaiah 38 pavhesi 1 zvichidzika vhesi 1 to 6 inotsanangura kurwara kwakaita Hezekiya. Akanga apererwa asisina netariro, akanzi naMwari kwakatumwa muprofita Isaiah ukanzi enda nomuudza kuti Hezekiya kurwara kwauri kuita hauchararami, wakurwarira kufa, saka gova nhaka yako. Haana kupikisana naMwari, akachema kuna Mwari akati, asi mandirivara here zvandaisi kuitirai Ishe wangu? Ndanga ndakavimbika pamberi penyu. Ishe vakanzwa kuchema kwake, vakamusunungura, akawedzerwa makore ekurarama. Saka nanhasi uno tikachemawo kuna Mwari wedu pane zvose zvinotinetsa, zvese zvakadyiwa nehwiza tinozvidzorerwa. Mwari ndiMwari vanonzwa, Mwari vakateerera pane zvese zvinotinetsa, vanotirwira. Kozoya latest album yedu yatinayo inonzi Zvasiyana. First track pane song inonzi Peace. Aiwa, iyi song inondinakidza DJ, kutaura chokwadi inondikomborera because unoona munhu achichema achirwadziwa. Zvandanga ndichitaura zviya kuti vanhu vanomhanyira kuti tanongedzwa, Wonesai Chimwanambo ari kutiimba. Kunyanya zvinowanikwa mumhuri, mushamwari, muvavakidzani, tisu tatorehwa, ari kurehwa inini. Kana apa ndaitotendawo hangu Mwari wangu, ndichitoudzawo Satani wacho kuti ndinoda peace. Authority yakapiwa patiri kuti zvese zvinokambaira zviri pasi petsoka dzedu, hapana zvazvinokwanisa kuita. Vangatirodzera minondo, vangatirodzera makano, vangatirodzera mapfumo, asi takatopiwa peace, takararamiswa nenyasha dzaJesu. Tinotoda peace kuti tirarame, saka hatidi kushungurudzwa kana kuvhiringidzwa muupfumi hwatakapiwa naMwari hwekurarama pasina kurwara, pasina kushushikana. Saka ndozvandaizama kusanangura patrack iyoyi. Kozouya track 2 inonzi Utando. Iyi takainyora nechiNdebele. Tinenge tichidawo kubata vese vanhu apo neapo kuti vagonzwisisa zvatinenge tichizama kutaura. Shoko raMwari rinoti Mwari rudo. Ende panosangana vana vaMwari rudo chete chete. Saka tikangodanana semakereke, tikangodanana sevana vaMwari, tikangowiriranawo pakugarisana, zvese zvinoendeka. Utando luhle kakuru, singachengisani utando, singachengisi kuzwanana, singachengisi ukuzwisisana. Inhlalo kahle iyachaza bazalwane. Ndozvandaizama kutaurawo ipapapa kuti tingodanana sevana vaMwari. Kana tiri kuna Mwari tiri one family. Kozoya track 3 inoti shoko ndiMwari. Tikatarisa pana John 1:1 inotaura kuti pakutanga kwaive neshoko, shoko riri naMwari, shoko riri Mwari. Saka zvinhu zvinongokomborera kuti kumavambo chaiko kwaive neshoko, asi shoko iri rina Mwari, riri Mwari, kutaura kuti ingori Trinity ka 3 in 1. Mwari wedu ndiMwari ari zvese, ndiye akadzibata. Kana takutaura pamutauro unotaurwawo mazuva ano nevakomana vedu ava vanorembedza mabhurugwa, hanzi ndiye ari panyanga. Saka tinotaurawo kuti Mwari wedu ndiye anotikundisa, ndiye ari zvese. Ndozvataizama kutsanangura ipapapa. Kozouya track 5 inoti kudza vabereki. Pakukudza vabereki taizama kutsanangura kuti aiwa, hazvirevi kuti mubereki ndiye akakubereka chete. Wese munhu mukuru kwauri, ane zera namai vako nababa vako, mubereki, ngatimukudzei. Ndinoti pandinofamba unonyatsoona mwana mudiki chaiye achituka sekuru,
nezvinonyadzisa tukambuya nezvinonyadzisa nekuti havasiri vambuya vake havazirivo sekuru vake. Aiwa, unenge watotadzira Mwari zvisingaite. Shoko raMwari rinoti kudza baba naamai mazuva ako awedzerwe. Saka ndizvo ndaingozamawo kuudzawo vana vaMwari papo kuti aiwa vabereki vanoda kukudzwa. Patreki yedu treki 6 pane inonzi bless me. Apa taizamawo kutenda Mwari kuti Mwari vakativimbisa ivo pachezvavo kuti vanoti blessa mukubuda nemukupinda. Saka taingochemawo kuna Mwari netreki iyoyi kuti Mwari makativimbisa. Saka zvamakativimbisa zviya tinoziva muri Mwari vanozadzisa, muri Mwari vasingafuratiri mhuri yavo, muri Mwari vasingakangamwi. Saka taingochemera kubleswa. Takableswa kare asi shoko rinotiramba chigogodza. Ndozvataizama kuita apa nekuti Mwari vakativimbisa kuti hatichazovi vakasara asi tichave vemberi, uye hatichazokumbira asi tichave vakweretisi. Saka ndozvataizamawo kuchema kuna Mwari papa. Kozouya track 7 inoti Nkosi yamakosi. Iyi ndiyo track yandanjira kuti takabatsirwa neumwe muimbi anonzi Benson Jiana aive pakudetemba ipapa achitenda Mwari. Apa taizamawo kutaridza kuti pasi rese Mwari ndiye ishe wemadzishe. Nkosi yamakosi zvinoreva kuti ishe wemadzishe, King of Kings. Hapana anokwanisa kukunda simba rake, hapana ane simba riri pamusoro paMwari. Saka taizama kuti kunyange nechirwere chipi chiri kukunetsa, nezvipi zviri kukushungurudza, ukauyawo kuna Mwari nazvo, shoko raMwari rinoti uyai mese vakaremerwa tikupei zororo, gogodzai muchazarurirwa, kumbirai muchawana, tsvagai munowanazve, kumbirai muchapiwa. Shoko raMwari rinodaro. Saka ukangoisa upenyu hwako kuna Mwari zvese zvinongoendeka. Saka ndozvataizama kuita, kubatanidza zvese izvi. Taingozama kuti Mwari ndiye chete ane simba, uye Mwari ndiye chete anofanira kunamatwa. Tinoedza vaimbi apo neapo kuti tiunganidzewo mashoko kuti munzwisise kuti Mwari vakatikoshera. Vafundisi chaivo vanozama nepavanogona, vamwe vakati simudza maoko uri kwauri ikoko kuti uporeswe, vamwe vakati famba netsoka dzako, vamwe vakati pfugama, mapostoriwo akati kanda dombo kumabvazuva. Dzese idzodzo dzinenge dziri nzira dzekuti vazame kuswededza vanhu pana Mwari. Saka ndinongoti meseji yemuimbi umwe neumwe anoimba nziyo dzechitendero anenge achizama kuti Mwari vaswedere padhuze nemunhu, nyange havo ndisingati vese vanenge vari correct. Pane vamwewo vanorasikawo, vanouyawo nemeseji dzavo dzinenge dzichirasa vanhu, asi kutonga ndekwaMwari, uye Mwari ndiye anoziva kuti iyi meseji yakanaka, yakaipirei. Ndinongokurudzirawo kuti kungogarawo mushoko raMwari kunokupa kuti uzaruke pfungwa, ugoziva chakanaka nechakaipa, ugoziva kuita choice. Ndinotenda. Kune vari kutibata vese tiri pachirongwa chipasina nyuchi, pandiri kukurukura naMai Wonesai Chimwanambo kubva kuMupopoma kuBuluwayo, vanotungamirira chikwata The Power of God. Tiri paalbum yavo yakanzi zvasiyana. Right, Mai Chimwanambo, tinoda kuti titore kambo kanonzi udza vamwe. Aka ndichakumbira kuti mumbotitaurei nezvako tisati takarowa kambo kacho. Ya, ndinoda kutenda kuti tine track 4 yedu paalbum yedu latest inonzi zvasiyana, inonzi udza vamwe track 4. Pana track 4 apa taizama kuti kana wagamuchira Ishe Jesu saishe nemuponesi wako, chirega kuzvichengeta mukati mepfungwa dzako wega kana kugara nazvo mumba mako, wochifambawo uchiudza vamwe sarudzo yawaita uye nekuti Jesu vakanakirei, because unenge uchitoporesawo imwe mweya out there. Vamwe havatozivi kuti kuna munhu anonzi Jesu, havatozivi kuti akakosherei, havatozivi kuti zvinotorevei kuti Jesu wacho. Saka kana waitawo sarudzo yawaita ukafambawo uchiudza vamwe, zvinobatsira neanga asingazivi agoporeswa.
Gambo budza vamwe shuwa zvinoda kuti utestifyewo kana waitirwa zvakanaka kuti vamwe vanhu vazive kunaka kwaMwari mukati meupenyu hwako. Right, Mai Chimwanambo, mukati menguva ineyi ndakuchikumbira kana mune masoko amungade kusiyira vateereri nevatsigiri nefew other people vamungade kuti mukwazise. Ndofunga nguva dzatitira zvakanaka tasvika kuti tichiita round off hurukuro yedu. Kupa vateereri kuti pashoko redu muna Matthew 28 verse 19 inotaura kuti go there, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Teach these new disciples to obey all the commands I have given you, and be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Mwari vari kuvimbisa kuve nesu, Mwari vari kuvimbisa kuti pavanotituma tichienda neshoko ravo vanenge vainesu, havazombotisii tiri tega, tichitsanangurirawo vasingazivi sekuudza kwandiri kukuitai nhasi kuti ndakagamuchira Ishe saishe nemuponesi wangu. Saka torawo sarudzo yandakasarudza, ndatsanangura pano tsaona yandakasangana nayo kuburikidza nekugamuchira kwandakaita Jesu saishe nemuponesi. Nhasi ndiri kufamba netsoka dzangu, hapana chirwere chipi nechipi chingakurira Ishe. Ishe vane simba rekuporesa zvirwere zvese, vane simba rekupedza matambudziko ese. Saka ukangozemberawo kuna Jesu zvinhu zvese zvinongoendeka. Ndinoda kutenda zvikuru sei ndina mufundisi wangu anondikurudzira anonzi Pastor Ellen Anderson kwaMutare uko. Aiwa, vanomira neni kunyanya pashoko raMwari papapa, havandisii ndiri ndega, vanondibatsira apo neapo vachifamba neni kunyange kumainterviews. Pastor Ellen Anderson, ndinoti tirwai zvakanaka naMwari, tirwai zvakanaka nedenga, mhuri yese yekwaAnderson ndinotikomborerwai. Ndinokudai mama. Ndichitenda zvikuru sei DJ vangu, DJ vedu, DJ Mafaro vanotisimudzira zvikuru sei nhasi manzwa Wonesai Chimwanambo kuburikidza naDJ vedu ivava DJ Mafaro ava vanotigonera. Kani inini handidi navo, kani mhuri yaMwari handitombodi navo DJ ivava, because vanondigonera. Kuti mundinzwe nhasi inguva yavo yavazvipa, simba ravo, vatosiya zvimwe zvinhu zvavanga vachifanira kuita vakandipawo mukana wekuti nditaure nemi. Saka ndinoti aiwa sando kwamuri, wanirwai nyasha nekusimudzira kwamuri kuita vaimbi vese. Tiri kusimuka tichibva mukati memaoko enyu. Aiwa, ndinoti muri nhume yakatumwa kubva kumusoro kudenga kuzotidzikinura. Musaneta, ngazvisave kuna Wonesai Chimwanambo ega, asi zvirambe zvichiendeka kuvaimbi vese kuti zvigoendeka, basa raMwari rigoenda mberi. Ndinopa kutenda nchiti musaneta DJ Mafaro, mashoko haangakwanisi kutenda chaizvo chaizvo zviri pasi pemwoyo wangu, asi Mwari vari kuziva. Mwari vachakuwanirai nyasha nebasa guru ramuri kuita. Ndinopa kutenda kumafanzi angu. Kune vangada kuzotaura naOnesai Chimwanambo. Wonesai Chimwanambo anobatika panhamba dzinoti 0772 129 563, 0772 129 563. Ndinoziva kuti vari kunze uko munokwanisa kuisa kodhi yedu yeZimbabwe inoti 263, mozoisa yenyu nhamba dzandataura idzodzo idzo +263 0772 129 563. Inhamba dzekufona chete idzodzo, ndedzekufona. Kozouya dzeWhatsApp, hatifone ipapo, WhatsApp only. Dzinobatika futi paFacebook nhamba idzodzo 0715 318 977 +263 0715 318 977. Vari kure musakangamwa kuti vari kunze kweZimbabwe munoshandisa +263 sekutaura kwandaita kuya kuya. Variwo muZimbabwe 0715 318 977 0715 318 977. Yes, tinoda kutenda Mwari DJ panyaya dzelevel yemusic idzi. Ndiri kuona gospel music ichisimukira zvakanyanya
pari zvino, nekuti ukazvitarisa machechi awanda, vanhu vakuziva Mwari vawanda, vanhu vakutya Mwari vawanda compared panguva yapfuura iyi waiita kuona vanhu vanonamata vari ma1-1, vanhu vanoimba nziyo dzechitendero vari ma1-1. Asi zvino kutaura chokwadi, kana munhu achipinda parwendo, bhazi richipinda parwendo, achifamba neprivate car achienda parwendo, unotomuona achida kuridza gospel music zvakanyanya. Vakunzwisisa vanhu kuti nziyo dzechitendero dzinokomborera, uye mukuteerera nziyo dzechitendero Mwari vanenge vachitotaura newe. Saka ndinoona kuti nziyo dzechitendero dziri kusimukira zvakanyanya compared neimwe music irimo. Isingashori hangu music yacho, asi ndiri kuona gospel music iri pamberi, iri pamusoro. Uyezve machallenges atinosangana nawo sevaimbi muindustry yemusic akati wandei DJ. Sekutaura kwandamboita kuti piracy inotitinetsei, inopa kuti vaimbi tisasimuke zvachose, because unotoona maCDs achitengeswa $4 for $2, $4 for $4. Saka iwewe semuimbi unozosimuka sei pakadaro, unozowaneiwo pakadaro, nekuti inenge ichitomhanyidzana nenguva. Pamwe iwewe hausati watoburitsa album racho unotoona ratozara, wotoshaya kuti metsi dzacho vadzifambisa sei kuti ringe richitosvika kuvanhu iwe usati wariburitsa mustudio. Ende nyaya dzemainstruments dzanda ndichitaura, mafinances, kuti ukwanise kuti uzonzi album rabuda pasina promota, zvinotiremei. Saka ipapo tinongoti Mwari pindirai, nekuti hei, pasina promota kusimuka kwacho kunotinetsei, ende hatina kwatingasvika. Chido chinenge chiripo, zvipo zviripo, asi unozoona sekunge vaimbi vakundikana, wozonzwa zvakutaurwa kuti avarombe, akuswera kundari, haachaoneki zvaakuita, akurima muriwo, akungofamba nemaraini achikumbira, asi munhu aizikanwa. Inyaya idzodzo dzekushaya vanosimudzira. Panosvika paunodonha, panonyatsotaridza kuti homwe yapera, tarirai zviri kuita piracy, wodzokera sei mustudio macho. Chido unenge uinacho, asi pasina anosimudzira, zvinotinetsei. Saka dai mapromota atinzwawo atisimudzira, ndona sekunge basa iroro ringaendeka, because vaimbi vedu vakatikoshera. Saka tikangosimudzirwa, ndona kunge tingaendawo palevhu iri nani kudarika pane yatiri yezvino. Ende kumafans angu DJ, haiwa vanhu ivavo handidi navo, kutaura chokwadi. Mafans angu munondigonera, munondidadisa, muri zvidadiso. Ndinokudai mese. Haiwa, ndinongoti rambai muchitisapota, rambai muchisimudzira the power of God, kuti ive zvairi nhasi ndimi, Wonesai Chimwanambo kuti mumunzwe nhasi ndimi. Ende vanotaura neimwe saying vanoti simba rehove riri mumvura. Saka simba remuimbi riri muvatsigiri vake. Ndinoti rambai muchititsigira, muchitengawo maCDs edu, tengai maoriginal CD, timbonyadzisa piracy. Mutivhoterewo mumaredhiyo, muchikwazisana, muchikumbirawo masongs edu, zvinotibatsira. Muchititeverawo nekwamunenge maona maposta edu kuti taita mashow, muchititeerawo, muchipindawo mumashows edu, muchitisimudzira. Zvinopawo kuti tirambe tichienda mberi tichikuburirai mamwe maalbum anokomborera. Saka haiwa, mafans angu ndivo vanhu vandinoisa pafront, ende handitombodi navo. Ndinoti rambai muchititsigira. Ndinotenda. Ndinotenda DJ Mafaro nemukana wamandipa wokukwazisa. Ndanzwa kufara zvikuru. Ndinoda kukwazisa murume wangu Power Chimwanambo, ndokwazisawo producer vangu Tinashe Nigel Gweshe, ndichiti aiwa, basa rakaonekwa. Ndinopa kutenda zvikuru, makatigonera. Ndodawo kukwazisawo advisor wangu anonzi Isaac Chirisa kumpopo Mabulawayo. Ndinotenda zvikuru nemaadvices avo. Dai vanga vasirivo advisor vangu vava vandisipo pandiri nhasi, because vaindinyaradza nekundisimbisa nekundisimudzira. Basa iri harina kuchipa, rinotiremei. Saka ndinoda kuvatenda
ndatenda zvikuru. Ndozokwazisawo maneja vangu vanonzi Tendai Chibwe, aiwa ndinotenda nekumira neni. Ndokwazisawo sister vangu vanotibatsira. Tine gurupu redu remafanzi ratinaro, vanomira vese vandichataura papa, vanomira kubatsira pagurupu redu kuona kuti vasvitsa mhinduro dzinodiwa nezvese zvinodiwa kumafanzi edu kuti zvinge zvakarongeka. Tina sister Vanessa Maponga kuGweru, ndinopa kutenda zvikuru. Joseph takasunga, ndinopa kutenda kuti mavhotsi aendeke mukomana yeyuyu Joseph takasunga. Tandore Nkosi Shanya, ndinopa kutenda zvikuru. Vagwenzi vanotimirira pasecurity pese patinenge tiri, tinochengetedzwawo navo nekuti kune dzimwe nhubo dzinenge dzichida even kutotitorera masidhi acho atiri kutengesa, kubvutira unobvutirwa pashuwo chaipo, munhu anoda kutopinda mahara. Saka haiwa mukoma gwenzi vanomira nesu, ndinopa kutenda zvikuru. Tina mhuri yekwaChimwanambo inondibatsira, ndiri kunyepa apo neapo batsira. Auton Chimwanambo, Valentine Garikai ndinomukwazisa nemhuri yake. Innocent Garikai ndinovakwazisa vazukuru vangu vavo kwaChimwanambo nemhuri dzavo. Abel Milton Matambo ndinomukwazisa kwaMutare ikoko, vanotibatsira zvakanyanya. Ndinopa kutenda zvikuru sei. Handingakwanisi kuti ndivadomevese nemazita, ndingatozosiya vamwe. Vanatatenda Chimwanambo vana vangu ndinovakwazisa. Charlotte Chimwanambo, Aleta Chimwanambo, Nometa Chimwanambo. Aiwa ndinotenda DJ nemukana wamandipa wokukwazisa, ndinotenda. Ndiri kunzwa kufara nhasi, ndawanirwa nyasha. DJ Mafaro ndinotitirwai zvakanaka. Since I was born ndakutaurawo online, ndichitaurawo neredio station iri kuUK. Aiwa zvinofadza, aiwa ndinonzwa kufara, ndakanzwa kusununguka zvisingaiti pazuva ranhasi. Ende ndinoda kutenda Mwari kuti zvese zvinoitika hakuzi kuda kwedu, asi chinenge chiri chinangwa chaMwari, inenge iri nguva yaMwari. Ndakanga ndisingambofungiriwo kuti ndichasvika pakuzonzwiwa nepasi rese, ndichasvika pakuzonzwiwa nenyika yese, asi kuburikidza naMwari zvinongoendeka nenguva yatinenge tisingafungiri isusu. Saka ndinongoti dai vese vari munyika ino vane matalenti avainawo, regai kushungurudzika kana kuita sei, nguva yaMwari inosvika. Ndinoda futi kukuzivisai kuti tinobata nevamwe vaimbi vakawanda zvakanyanya vegospel muno muBulawayo. Palatest yatinayo iyoyi inonzi Zvasiyana, ndakatobata neumwe muimbi anonzi Benson Giani, akandibatsira patrack number 7 inonzi Nkosi Yamakosi. Ndiye aiita seari kudetemba ipapo achirumbidza Mwari. Saka ndinopa kutenda zvikuru kuti kunyanya Bulawayo tiri kusimudzirana zvakanyanya, tinobatana tichiita mashozi, tichibatsirana kuti zviendeke apo neapo. Maita zvikuru Mai Wonesai Chimwanambo. Ndavapa nguva yekuti vataure zvavanoda nekupedzisa, wabva wanyatsopedzisa nezvimwe zvanandiri kufunga kuti nandichida kunge ndavabvunza, asi vazozvibatanidza zvikapinda zvese. Aiwa tinotenda Mwari akuitirei zvakanakisa. Zvazvinoita ndezvekuti nhamba dzangu maanadzo hadzichinji, kana kwaane zvitsa munotibata tokudzosai pachirongwa zvakare. Takuda kuti tichipedzesa nekambo kanonzi Bless Me kubva paalbhamu yavo Zvasiyana. Vese tese tatendwa, naivo tinovatendawo zvakare. Itirwai zvakanaka, Mwari kumusoro-soro aramba achingokuwedzerai, aramba achingokusumudzai pamwe chete nemhuri nechikwata chese. Ngatichinzwai kamba kanonzi Bless Me. Bless me, my Lord.
ndatenda zvangu zvikuru mhuri yezimbabwe ndekutsigira kwamunoita zvirongo zvese panapa. Ngatisanganei muzvikamu zvinoteera. Ndatenda zvikuru za God bless you all. Ndatenda zvikuru. Are you looking for work in health and social care nursing? Then look no further. Creek Recruit is here to hire. Creek Recruit offers temporary, permanent and contract placements to great prospects like you across England. Give us a call today on 0333 222 4027. That's 0333 222 4027. Or email us at info@creekrecruit.com. Step into your future. Zvatanga nyangwe takaita kunonokewa tsano tinodonongwewa ba tinosvika chete tati tikupirei kana yatsano gore risati barapwitika rapera kuti 1 January 2018 chinenge chakaherereka pano paZimnet Radio amunebva nenguva dza 2 p.m. GMT amachita kudzidonedza dzamakafarira gore rese zvinhu papi pacho kesto pasvese achandinokukurudzira iwewe chete muteereri usanonoka kudonedza vhoti yako iwewe aye top 100 tinaika akambo kako iwewe kaunoda iwewe akotadza kupinda nekuda kwekuti unenge wangoshayiwa vhoti imwe chete zvayo kana mbiri nhatu sadaro lesa vhoti iri vaya pawebsite unongoti iwewe www.zimnetradio.com. Zimnet Radio baba nepenyero notorwa nevazhinji alongside Dr. Sawanda Benside Mega Base Studios. Shabara bari bare. Yeah man. Those are tonight. Nepenyero ino kwenye mimanzi. Nichaiterera kusvika ndaneta. Uri kwese ingori inapita. Inonenakidza varume wei. Nepenyero ino kwenye mimanzi. Nichaitengera maoi uri kwese ingori inapita. Nichaiterera kusvika ndaneta. Upenyu wangu ndinofara zvakanyanya kana ndakateerera paZimnet Radio. Vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size. Ma-DJ itai basa sebasa musadzokere shure. Ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi. Ndinokutendai ma-DJ ndichakutengera ne-CD-spens. Imi muri pakati pemwoyo wevaimbi. Zimnet Radio you're the one. Nepenyero ino kwenye mimanzi. Ndichaiterera mazuva ose. Uri kwese ingori inapita. Ingori inapita pima nepenyero ino kwenye mimanzi. Ndichaitengera maoi uri kwese ingori inapita. Ndichaitengera maoi